Hello, Salibonani Makadini. Tirikusangana pano pa Destiny TV, Muchirongwa, all things law. And likewise in the studio today, Ndina Advocate Muvami. Advocate, how are you doing? I'm very well, thanks. Tasha. I'm good. How have you been? Very well, thank you. Unfortunately, we can't have my emotion on this show today. No, that's fine. So today you're going to be having a 2K view from things. Sorry. That's fine. Okay. That's what they say. Saka haiwa tongoti mai musha pavachadzokera tichangopfuurira mberi. But my viewers edu vanongoda kuti chirongwa chirambe chiendera mberi. Ndizvozvo. So today we are going to be talking about cyberbullying. It's a common phenomenon, and I think if you're in the social media space, munonzo zvichinzi munhu asungwa anzi aita cyberbullying, and zvinhu zvekuti dzimwe dzenguva tinozvitora sezvinhu zvidiki but zvinotokwanisa kuti munhu asungwe agare mujeri kwenguva yakati o. Advocate, mungatitsanangurirawo here kuti chii chinonzi cyberbullying? Alright, cyberbullying it's a topic yakati kurei. Asi vatariri I think vanoda kuti vazive nenyaya yacho. Kunyanya pavataura uchiti vanhu vari kuzopedzisira vasungwa. Dzimwe nguva mumwe anotoshambidzwa kuti kundasungirwa chii. And in this digital age, cyberbullying yazara nekuti vanhu vari kushandisa ma-platforms anga akagadzirirwa kuti ashandiswe zvakanaka, kuti vanhu va-access information, vanhu va-communicate, but pane vamwe vanozowanikwa ipapo vanouse those platforms irresponsibly. Saka cyberbullying is probably by definition yatingati repeated and deliberate use of digital technologies. Dzakafanana na Twitter or yakunzi X mazwano, Facebook, Snapchat, vana Instagram, SMS or emails, kuita harass mumwe munhu, kuintimidate mumwe munhu kana kuthreatena mumwe munhu, zvinozokonzera kuti munhu yeye asarane kushungurudzika pamwoyo wake kana mupfungwa dzake kana emotionally. Saka nerimwe zita tingangoti it's cyber harassment, kana kuti cyber online harassment, kana kuti online bullying. Izvi tinenge tichizviona pakuti masaisai ashandiswa nenzira yekuti nekuda kwemasaisai avo, we are now in a global village, tave padhuze nepadhuze we communicate. Asi munguva paWhatsApp group panogona kucreatwa information yekuti munhu anenge akuspreada information iri wrong kana kuti iri false about someone, kana kuti vanhu vanoita inonzi body shaming nezvimwe zvakawanda kudaro. Saka are my examples of cyberbullying, but definition of cyberbullying is what I've explained. Okay, maybe tiri papo just for the benefit of our viewers vasingazivi, mungatitsanangurawo kuti kana chitauro zvecyberbullying tinenge tichasa kuti mazera angaitwa cyberbullying ndeapi, nekuti pane mumwe munhu asingatozivi kuti vanhu vari affected necyberbullying vanhu vakaita sei. Tingati munhu affected necyberbullying munhu wese akabata smartphone muruoko rwake kana kuti munhu ane access ye-internet. Saka nekuda kwaizvozvo, kana whether waposta something by internet kana kuti aushandise internet, asi munhu wese ari affected. Kunyanya nevavo vatati mabullies acho vanoenda painternet, vanoenda pamaplatforms iwayo votaura zvinhu. Saka iwe unogona ngosiri painternet asi unozopedzisira munhu akukudza kuti ndaona zvikanzi zviri kutaurwa pamusoro pako, munhu iyeye akazorakidzwawo nemunhu anenge azviona, it means kuti munhu iyeye acha-affect. Saka hakuna zera ratinoti ari affectwe necyberbullying, kubvira kuvacheche kusvika kuvakuru, as long as ari munhu chete. Okay, Advocate. When you were giving a definition, Pekutanga, you mentioned something about a deliberate. You said it was deliberate, like being deliberate about harassing someone. Can you really explain when you're saying kuti you're being deliberate about it? What if kananda kango commenta something pane post ya munhu ndisiri kuda kumurwadzisa, but then iyo batura offense? What's the scenario surrounding that? Saka kana taakuzoenda mberi tichizoti panenge pane mhosva inenge yaparwa, because pakazoiswawo mitemo
inoedza kuti idzivirire iprotect vanhu against cyberbullying. Saka mutemo iyoyo mukaona pane pachitaurwa nyaya yekunzi pane intention. Saka comment yaunenge waisai inofanira kuti kana uyo achinge aitarisa oti izvo haisi comment yangotaurwa nemunhu nje, intention yemunhu iyeye behind inotorakidza kuti munhu iyeye anga ane chinangwa chezvinhu zvatataura izvi, either to harass, either to intimidate, either to threaten, either to cause harm or to cause emotional distress. Saka izvozvo rinenge rabasa rematare panenge pachizotongwa mhosva iyoyo kuti wakaita cyberbullying here, intention inofanira kuti ibude. Saka deliberate iyoyo inenge ichitaura futi into intention yemunhu. Okay, maybe tiri papo, maybe semunhu wemutemo ungatiudzawo mitemo iri muno muZimbabwe inodhila nezvecyberbullying, nekuti pane munhu asingatozivi kuti kune mitemo yekuti kana ndakabata foni yangu ndakaona post yanesu ndobva ndatotanga kutotuka kuti haivo this and that, the next thing is munhu akaenda kunomang'ara ndotokwanisa kuwanikwa ndine mhosva. Maybe ungatiudzawo mitemo iri muno muZimbabwe, pamwe kana muchizivawo futi kuti yakaiswa rini uye zvaita sei kuti tinzi tane mitemo yecyberbullying. So mutemo muZimbabwe unofocusa nekupa mhosva kuvanhu yatingati criminal law code. Mutemo unonzi Criminal Law Codification and Reform Act. Mutemo iwoyo wakacodifya mhosva dzese, ende mhosva idzodzo dzinoclassifywa nema-sections nema-chapters. Ndozoti vatari vanoziva maloya achitaura ma-sections, ma-chapters. So mine ma-chapters nema-sections arimo. Saka pane imwe section inodhila nenyaya dzemhosva dziri computer related. Saka mutemo uyo wakauya 2004 ukatanga kushanda, asi kwanga kusati kwanyanya kuita social media yakawanda. Saka mhosva dzecyberbullying dzanyanya kukonzereswa nenyaya yesocial media, maplatforms atanga tichitaura aya. Saka nekuda kwaizvozvo mutemo uyu wakazoonekwa kuti wanga une zvaishota pauri insofar as kuti ticriminalize dzimwe dzemhosva dzakanga dzaakuitika. Saka zvinoitika pamutemo izvo kuti mutemo kana wakushotedzera pane zvimwe zvinhu zvinenge zvisina kunge zvakataurwa munozopedzisira maita ma-amendments. Saka pane mutemo unonzi Cyber and Data Protection Act. Mutemo uyu ndo wakazouya ukaamenda the Criminal Law Code. Saka Criminal Law Code musection 164B yakainsetwa neData Protection kana Cyber and Data Protection Act pakaiswa section 164 ndo inodhila specifically nenyaya dzecyberbullying. And iyoyo ndingangoda kuverengera vatari vedu inotizvo any person who unlawfully and intentionally by means of a computer or information system generates and sends any data message to another person or post any material whatsoever on an electronic medium accessible by any person with intent to coerce, intimidate, harass, threaten, bully or cause substantial emotional loss, or to degrade, humiliate or demean the person of another, or to encourage a person to harm himself or herself. So munhu anenge aita zvinhu izvi ari kunzi izvo in terms of this section 164 B shall be guilty of an offense, anenge apara mhosva. And munhu iyeye anenge achinzi ari liable to imprisonment up to 10 years. 10 years? Yes, saka imhosva iri serious zvokutodaro. Ani munoziva kuti mombe ukaba mombe imwe chete unogona kuve liable to 9 years mujeri. Asi cyberbullying inotopfuura ipapo to 10 years. Inga zvakaoma. Saka mungatitaurirawo advocate kuti takatarisa mutemo yedu yemuZimbabwe, how best is our country being able to enforce this law pama platforms atisina control over? All right. Isusu atina yedu basa nekuti tine control ne platform. Remember kuti media space iri free. Unongoda mari yako yekuti access internet. But it is not also a platform that is lawless. Okay. Saka tiri kuti isusu nekuda kwekuti tiri vanhu vari kugara munyika, pane zvimwe zvinoripotwa
ikoko kuma platform holders wavo. Kana munhu achinge aita bullying anogona kuripotwa chiri kufacebook, ndopa munozoona vamwe vachinzi akaunti yake yabviswa, akaunti yake yablokwa nekuda kwezvinhu zvakadaro. Saka vane masystems vacho. Mukaenda kunana YouTube munoona zvekare kuti pakaita zvakadaro community guidelines. Community guidelines iwawawo. Saka kune mutemo yeko inobatsira kuti vanenge vazviita izvozvo vanogona kuvharirwa space iyoyo. Saka uyu mutemo yedu iyi inenge iri yekuti munhu iyeye akaonekwa kuti ndiye ashandisa akaunti yake, tinotomuziva kuti ndinhingi, ataura mashoko akati, amita ma-requirements osaya kana kuti ma-elements emhosva yataurwa. Isusu senyika ndopatinoti mapurisa edu aripo, vanoenda vanokomplaini, ndanouya oripota nyaya yake, orakidza kumapurisa kuti onai ndizvo zvizvi zvaitika, then vaya vanosunga voitawo investigate, voonawo pamwe vanogona kuramba kuti handisirini. Nyaya zhinji dzamunoona dzichipinda mumatare mazuva ano mwanotoramba kuti handisirini, ndakataura mashoko iwayo, nokuti vamwe vanocreata vatoti maghost accounts aya. Saka maghost accounts aya anozoteerwawo kuma vanhu vanoholda maplatforms iwawo. Pane vamwe veinformation technology vanogona kuva vari pano, vanozotidzidzisawo even mucomment section kuti zvinofamba sei kuti mutreke munhu akadaro anenge ane maybe pseudonymous account kana kuti fake account yaanoshandisa kuti akwanise kuita bully others, achituka vamwe, achiharasa, achithreatena, achiencourage vamwe kuti vaite zvimwe chete. Saka ndikuti mutemo wedu wakanaka pakuti nyange munhu akataura nechishona kana nendebele kana nelanguage inonzwisisika, chatinenge chida isu ndechekuti identify kuti ndiye here aita zvinhu izvi. Kana achinge ataura zvinhu izvi, then toona kuti zvinokwana here pakuti anga ane intention yekudaro, was it unlawful. Then mushure mekunge izvozvo toona kuti zvaaposta izvi zvine kuharasa here, zvine intimidation here, zvine mathreats here nezvimwe zvakadaro. Then tapedza kudaro tochiona kuti munhu iyeye effect yazvakonzera kuti anga ane here intention to cause emotional distress. Once tangopika kuti munhu akadaro anokwanisa kuti hanzi nyaya ikaenda kumatare awanikwa ine mhosva. Mauya zvakanaka panyaya mataura yemaghost accounts, nekuti dzimwe nguva munhu anogona kutofunga kuti nekuti iyi account hapana zviripo, pamwe paTikTok kuenda papage hapana kana zviripo kana zita kana mapictures, anogona kutofunga kuti pamwe nyaya yangu yerese yavharika. Saka advocate, maybe mungada kuti tsanangurirawo here kuti kana munhu achinge aitwa cyberbully, handiti ndeapi matanho chaiwo anofanira kutora? What should the complainant have so that they can report this matter to the police? So complainant chekutanga chatinoti aita pane munhu akuita cyberbully, number one, usaretaliate. And nekuti mukuretaliate mweme unogona kunge newo futi uzopedzisira waparawo watoita cyberbully. Saka ndozvatinoona kazhinji pa-social media, munhu anoti angoona kuti munhu andiataka iye vatukaona iye. Saka iwo kana uda kuti uite complainant, make sure kuti you don't retaliate. Number two, iwewe save evidence. Anditika bozani mozati vamwe vanoita kubva wadzima. Saka iwe ukurumbidza kana wangozviona wobva watora ma-screenshots ako, woita ma-screen recordings ako nezvimwe zvese zvaunokwanisa kuwana. Wapedza kuwana zvinhu zvakadaro izvozvo wobva wachinoripota. Anditika unogona kutanga kuripota kune platform yacho yeFacebook, vanokwanisa kuitawo action yavo nemutemo yavo inenge iri ikoko, kana iri TikTok kana imwe platform, then wochinoripota kumapurisa. Mapurisa vachitambira zvinhu zvezvi kana zvichiripo painternet pacho, handi vanoti internet does not forget, saka zvinenge zvichiripo vanoendawo vanozviona. Kuiko kumapurisa vane madepartments avo anodhilawo nezveinformation systems nezvimwe zvakadaro, forensic departments avo, yekuti vakwanise kuti vapindewo mumasystem avo vaone kuti zveshuwa munhu uyo ari kutaura kunzi aita zvakati ndiye here. Pane vanhu vatori navo vanoti maofficial accounts avo, saka ivava vanetsawo nekuitoza kuti iyi account yaningirika. Yes, asi vamwe vanogona kunyora izwi rekuti official again asiriye munhu wacho ari kutaura so that vanoziva kuti ningi kana kuti nanga basa rake pasocial media tinomuziva
achiita basa rekutuka vamwe. Ndakatonzwa nezuro nemumwe colleague wangu achitanzi pane mumwe munhu atori pasocial media ipapo anzi anotobhadharwa kuti unotomupa mari kuti atuke vamwe. Saka munhu iyeye anenge achizvisa panjodzi yakanyanya kunyanya kana itori page yake randozikama. Saka kurudziro ndengoti vanhu vashandise social media responsibly. Saka kuti munhu aite complainant anofanira kunge ane evidence yaabva nayo pasocial media pacho, either SMS kana mugroup rewhatsapp nezvimwe zvakadaro. Advocate, makazvitarisa imi munoona kunge vanhu vari kuteedzera here mutemo? Nekuti tinoona kuti muno muZimbabwe takatotarisa ipapo mamuchitotaura kuti pane munhu anotobhadhara kunzi enda unotuka ningi, ende havasi vanhu vashoma, vanhu vakawanda. Tine macreator akawanda anotozikanwa kunzi uyu wakangomukomentera anokutuka mucomment section, ende anototora video ototanga kutoti ningi wanditi chakati, anotuka achitaura zvinhu zvakasiyana siyana. Imimi makatarisa nyaya iyi, inyaya here kuti vanhu havasi kutoziva kuti vari kupara mhosva kana kuti vanhu vari kungorerutsa mutemo uyu wecyberbullying? Yes, because inonge iri mutemo mutsva. Saka mutemo mutsva kazhinji kacho kana vanhu vanga vachimbonakidzwa zvavo vachiita zvavanga vachiita, pozopedzisira paiswa mutemo, vamwe vanhu vanozvitora sedambi. Ende vanhu vanotora kuti tiringonakidzwa zvedu tiri pasocial media, ndakomenta, ndatuka. Mumwe munhu wacho anenge achitoti naye wanditadzirawo, saka rega ndingomutuka. Mumwe wacho akutuka zviri private, haana kuenda pasocial media, but iwo une advantage yekuti une social media unokwanisa kutuka. Vamwe wacho vanotora advantage yekuti vanenge vari kune dzimwe nyika. Saka kuti tikwanise kuti tivasunge vari kunyika idzodzo dzimwe nguva zvinokutona kutora kunetsa. Saka they also take advantage of that. Asi nyaya hombe ndeyekuti vanhu vari mutemo mukana wokuuziva vanawo. Ndisaka tichiuya pano tichitaura all things law kuti vanhu vadzidze mutemo, handiti? Saka tikuti mutemo uripo asi vanhu vanochusa zvavo kuti vasautevedzere. Saka kune vasingauzivi, but again ivava havana excuse, because tinoti ignorance of the law is not an excuse. Saka ivava havana excuse. Koita vanouziva asi vanotoupikisa. Vamwe ndotonzwa vachitaura statement yekuti hanzi mutemo wakaisirwa kuti ugotyorwa. Mutemo hauna kuisa kuti utyorwe. Mutemo unoiswa kuti udzivirire vanhu, handitika? Unodzivirira uyo ada kuparirwa mhosva, unodzivirirawo iwewe wacho urikuda kupara. Saka mutemo unodzivirira masaidi ose. Saka iwe kana uchifanira kuti unzi uda kurepa munhu, ukasazviita iwe wazvichengetedzawo kuti usazoenda kujeri. Wachengetedza wewe wacho waoda kubata chibharo kuti asazokura ane trauma iyoyo, anogona kutozozvikuwadza. Saka media laws kana kuti computer related offenses awo tinogara tichimataura kuti kwaane mutemo, endai munoverenga pamusoro peCyber and Data Protection Act. Endai muteerera zvirongo zvakaita sezvino munzwe kuti chinombonzi cyberbullying chii. Endai munoteerera makesi anenge aenda kumatare edzimhosva. Makesi izvo zvaatoripo, ndakatoverenga pamwe anosvika kuma15 aunotoona painternet vanhu vakatomboenda kumatare edzimhosva vakatobatwa nemhosva. Kune dzimwewo dzinosvika kumatare edzimhosva dzonzi dzazo-withdrawiwa nestate, but pamwe umbowo unenge uri ushoma, umbowo unenge usingakwani. Dzimwewo dzinotosvika pakunzi dza-withdrawiwa nakomplainant wacho achitaura kuti tine kunzwisana kwatazoita. Pamwe anenge ari mukadzi wako aita cyberbully, pamwe anenge ari murume wako, pamwe ishamwari yako, but hazvina kusiyana kuwithdrawa kwacho nekuwithdrawa kunogona kungoitwa imwe mhosva yose, handitika? Asi kukoti kune dzimwe mhosva dzisingawithdraweki dzakafanana narape idzodzidzi nedzana murder nedzimwe dzakadaro. Asi dzimwe dzekuti akandibira mari yangu, akandifrauda, ndazomuregerera, andidzorera mari yangu, ndozvakafanana neizvozvo kuti akandituka asi azouya akakumbira ruregerero, tanzwisisana, saka ndamuregerera. Saka ndo zvinoita kuti vanhu vagume vachipara mhosva idzi nekuda kwokuti vanochuza to ignore or its ignorance. Tina Advocate Muvami Nasi pano pa Destiny TV vari kutidzidzisa nyaya yecyberbullying. If you are just joining us, vari kubva kutaura kuti mutemo hauna kuiswa kuti utyorwe, unochengetedza iwewe uri kuparirwa mhosva neari kuda kupara mhosva. Advocate, maybe mungangotitsanangurirawo nyaya iri sensitive
nyaya yebody shaming inoitika painternet yekuti vanhu vakawanda they have taken it so lightly yekuti munhu anokwanisa kuti akaposta picture rake ndianeso zvake aisa picture rake munhu mucomment section anotanga kuti wakasimbisa kana kuti mazitama kana chero chii chaafunga kutaura kana kuti wadi wambomhanya chii chamungada kutaura from the perspective of law because ndinoona sokuti vanhu vakawanda vari kuputsa mutemo uyu vasiri kutoziva kuti it's part of cyberbullying. Ndizvozvo chaizvo saka zvinodzoka pamutemo uyo watataura zvakare kuti wataura mashoko in the public space handitika pasocial media and then zvaonekwa nevanhu vese iwo uchitaura mashoko anoita body shame handizo nichiona tingati chii but kuve nekunyadzisa mumwe munhu tese tinosikwa zvakasiyana namusiki vamwe vane musoro wandikati unogona nguva wakati kurei kupfuura wako asi hazviri kuti musoro iwoyo une chawakashata handiti mumwe anenge akati rebei kudarika mumwe akaitawo mupfupi mumwewo mutsvuku mumwewo mutema tiri zvisikwa zvaMwari tese saka kana iwe wakuzviita manje ine mana yekuti zvakuharasa mumwe munhu kuti atyewo kushandisa space yatakapiwa naMwari internet iyoyi kuti azviexpress acommunicate saka nyaya yebody shaming inyaya hombe chaba ndofara hangu kuti mapurisa vanga vachimbosunga vanhu makore apfuura pamwe pacho yanga isitori nyaya yepa-social media chete in terms of cyberbullying but mukaona pane vakomana vemakombi vaya nguva dzapera idzi vakazenge vasungwa stereki vachiitawo nyaya yekuti vanenge vachiti vakaona musikana achipfuura maybe akapfekawo dress rakada kuti ipfupike votanga kuseka maybe magadziko ake maybe chii chake saka pamedia apa inenge ichitoclassifyiwa iyoyo secyber bullying asi dzimwe nguva mumwe anozobvunza akati ko kana musoro wake zvoitwa sei kana musoro wake wakakura zveshuwa mumwe wanenge ane muviri muhombe pamwe achitotadzawo kufamba saka isusu chatichida ndechekuti iwewo ukataurwawo zvako ndopati zvifungewo iwe kuti kwaiwe wataurwawo zvako nemunhu ane zvake handitika saka body shaming iyoyo amounta to cyberbullying zvekare pamutemo weZimbabwe saka zviri nani vasakomente vanhu vavanoona pasocial media uyo zvekukura kwepati yemuviri wake ndizvo here chanyanya kukosha pane mapostiro anenge aita munhu iyeye handitika unogona kuzvitaura nenzira yakadi yakanaka mumwe anogona kutaura pane mushonga wakati wandakamboshandisawo kana kuti pane chirongwa chakati chekumhanya chandakamboonawo ende kana zvinozoratidza kuti munhu uyu haana chinangwa chekuti aite constructive criticism ndechekuti anogona kuenda pajekerere pakadaro saka dzimwe nguva unoona kuti maplatforms ese atiri kutaura nezvawaya ane kuseri kunonzi kudm here kana kuti kudirect message yaunogona kuendesa kwaari kana une chinangwa chaicho chekuti udi umubatsire asi kana iwe wakuti wakuenda pai nematauriro aunenge waita ari kukurudzira kuti vamwe futi vatangewo kuita vachiteerera comment yaunenge waita yekushoropodza mumwe saka mumwe manje anozopesera akaona zvinhu zvakadaro izvozvo zvomurwadza anotopesera aita emotional distress koita mumwe kutoti haachatoendi pasocial media pacho haachatokwanisa kuposta nenyaya asi takatarisa nyaya yeadvocate ka yes vanhu vari kuti iwe waposta kuti tikuone waposta picture rako wakapfeka kamini kako aneso saka nemhake wakutsamwa kuti isu tataura zvatiri kuda alright saka ndopandiri kuti haisi nyaya yekutaura zvauri kuda inyaya yekuti iwewe zvauri kutaura izvi une intention to harass someone une intention yekuthreatena someone une intention yekuti degrade demean someone else saka izvozvo ndo zvatoda kurambidza kunyanya tichifunga ma-effects azvo because mutemo remember kuti paunogadzirwa unenge une chinangwa chekuti uedze kuchengetedza vanhu saka toda kuedza kuchengetedza vanhu kuti varambe vachienjoya space iyi kuti vaposte mapicture avo hatisi kuti comment ai zvakanaka chete you can do inonzi constructive criticism yes saka tikaita constructive criticism tikashanda responsibly painternet kuti munhu wese awane kufaranuka
tinoona kuti even munhu iye ndikamuendera kudm kwake kana ndikaita comment inenge iri constructive, munhu iye anogona kutozopedzisira achinja, kwete kuchinja kwekuti iwewe wamuharasa wamubhula asi wamutaura nenzira yakanaka. Zvinopedzisira zvatoita kuti tive nenyika yesociety ine vanhu vanowirirana vachidanana. Ndizvozvo ngatiende pamberi pane imwe nyaya. Tataura nyaya yebody shaming. Maybe imwe nyaya ndinofila like it's key for us to talk about inyaya ye-alteration of ma-pictures emunhu. Tinoona kune vanhu vakawanda vanogadzira ma-memes. Dzimwe nguva unogona kutora kana picture remunhu akarara handiti wobva watotanga kuriseculatesa sememe. Chii chinotaura mutemo pamusoro pekutora mapicture evanhu kana mavideo evanhu tichimaseculatesa? Maybe also panyaya iyoyo mungabva mataura futi nenyaya yevanhu vanotora mapictures pama-accident scenes, because ndinoona sokuti it can also be part of cyberbullying, because ukaona wakushandisa mapictures iwayo kuramba uchimaposta kushandisa for content nekumatumira kuhama dzisina kana chasiri kuziva kuti ndo zvaitika. Maybe mungada kutiudzawo from the law perspective kuti what does the law say about that? Alright, so zvauri kutaura zviri kusanganisira kuti you are inviting me kuti nditange kutaura pamusoro pekuti ma-types ema-cyberbullying. Exactly. Akamira sei? Iyo yekutorwa kuti paita njodzi, then vanhu vanosvika paye votora mapicture votanga kutumirana. Zvakanaka neimwe nzira handiti, because media space kana kuti social media basa rayo nderekuti tikushe mashoko handiti. Saka tikakusha mashoko kuti kune bhazi rekwanhingi nekwanhingi ranga richibva masvingo rapa mvuma, pane accident yaitika, pane vanhu vakwara, asi vamwe manje vanozopedzisira vowedzerawo to salt neto spice. Patofa vanhu bhazi rese kana kuti bhazi rabvira, kana kuti mumwe anogona kachitaura chokwadi mumwe asingataure chokwadi. Asi kuti izonzi cyberbullying tatisu panofanira kunge pazoita munhu kana kuti ikambani kana kuti ichi vari kuti izvo uyu mashoko ari kutaura ari kumita here description yataurwa kuti ane chinangwa ende ari unlawful, ari kukonzera kuti paite emotional distress, paite kutukwa kuri kuita, pari kuita incitement. Saka kutumira mashoko panyaya yeaccident scene kwandiri handione pane cyberbullying. Yatingati kuti munhu acreate content maonero anogona kuita mumwe munhu, but munhu anogona kuramba akachiposta chimwe chinhu papage pake chinogona kunge achida kuti vanhu vazive, because kuramba munhu achiposta amakamboona chero pamatv chaipo unogona kuona kamwe kambo kachiimbwa maybe kari kuedza kukurudzira kuti kuchange kuine constitutional amendment, kambiko kanogona kutoridzwa kana ka 2020 pazuva. But tingaderese baba hapana bullying iri kuitika, because munhu ari kungoposta kuda kuti vanhu vainformeke. Asi yekuti munhu atore picture yemunhu obva atanga kukusha mashoko nekuda kwepicture yemunhu, mumwe anogona kukusha mashoko akanaka achitoshandisa picture yako zvokuti ungatofara kuti but kazhinji kacho hatiwanire chiwandira zvakanaka mashoko akanaka. Tinoona ari mashoko ekuti akurudzire vamwe kuti vagotuka vagoseka handitika pamusoro zvokuti munhu akaitumirwa vanhu vanoswera vachigegedzera nekuseka. Saka vanozosangana naye manje anenge unyara kupinda mune dzimwe nzvimbo nekuti anenge achiti ndiwe akanga achireva. Saka kucreate mamemes iwawo zveshuwa icyberbullying, nekuti unenge washandisa picture yemunhu nenzira inoita kuti vanhu vamuseke, vanhu vamuderedze chimiro chake. Saka kune vamwe vanoshandisa as a way cyberbullying imwe form ndevaya vanoti tanetsana maybe vanhu vanga vachidanana. Saka mukudanana kwavo meme vanga vachitorana mapicture kuda vasina kupfeka, kuda vachifara mafariro avanga achiita. Saka munhu iyeye mapesana kudaro obva inonzi revenge porn.
yekuti wazoenda wakunoda kurevenge. Saka izvozvozvo takamboona even makore akapera vamwe vachitanga kupostirana mapicture yakutodanana nemumwe saka unotakuda kuchata ada kuchata uchiburitsa at 2010 at 2010 saka izvozvo zvinotosungisa ukamunhu akaenda kuti anotaura kuti uyu ndo zvaari kudii zvaari kuita saka imwe form ndo yekuti unotora information yemumwe that is meant to be private anditika wakuendesa pasocial media uchiudza vanhu kuti anogara pakati anozoita zvakati anozoita izvozvozvo it's also part of cyberbullying. When you say kutora information yemunhu that is meant to be private, who sets the standard for privacy, and what denotes if something is whether private or public really when it comes to information? So inini ndega ndikasesa information yacho papublic but information kuda kuti ndikuda kuti irambe iri private. Okay, ngandimbokudzosera mashure patachitaura nyaya yema-accidents handiti ndanga ndichiti inini kana munhu akasvika pa-accident scene akatanga kutora mapicture emafesi evanhu vakatyoka vakuvara yekuchitungisa iye otanga kuisa mumagroups. Does that count as cyberbullying? Because for someone who hasn't been given a disclaimer kuti ndakuda kutumira images that can be disturbing or I don't know, that can cause panic and it wongokanda mugroup pamwe group iroro ndere kubasa kan pamwe group iroro harini nechokuita nema-accidents. Does that count as cyberbullying or it's another total offense? It's another offense totally. Sematsana kuranda zviita kuti wacho anenge azouya ari complainant achiti because iwo waona picture iyi ndiwe here uri kuti ndiri complainant nekuti ndaona picture yandivhundutsa nemunhu anga akachoka kana kuti ndiri hama. Kuvhunduka kwako iwewe is not what the cyberbullying is. Okay. It's nyaya yekuti paita here unlawfulness. Okay. And has there been an intention anditika wazoshandisa in terms of definition yatapa washandisa social media but kuti chinangwa chako iwe ndechekuti here uri kuda kuti paite cohesion. Okay. That intention must be to coerce, to intimidate, to harass, to threaten, to bully or cause emotional distress or to degrade, to humiliate, to demean. Saka zvese izvozvo ndo zvinopinda mudefinition yacho. Saka munhu iye akauya achitaura izvozvo kuti zvakwana here into this definition. And then handifunga kuti munhu akanga aisa picture iyoyo pane munhu waakatageta specifically kuti ati izvo ndoda kuona kuti inosvika pana anezo. Kazhinji kacho anenge achingoposta kuti aanaunse kuti pakawanda pacho anozoshota kuti angotaura kuti pictures andiri kusenda apa haaenderani nevanhu vari of a nervous disposition. But kazhinji kacho iwo kana mufoni mako usingadi zvinhu zvakadaro handipanizive zvokuti unoisawo unoregulata foni yako kuti isangoti zvinhu chese chauya chinogara chatovhurika kudhara. Saka iwo ndiwobva wazotanga wati guys tanga wanditarisira wapo kana uchizoti unogona kuzovhundutswa nezvimwe zvinhu. Saka ipapa ndononge pane cyberbullying but vamwe vanogona kuonawo nemamwe maonero. Okay, so tataura nyaya alteration of my images, tataura nyaya harassment. Ndeapi amwe matypes amukada kueducata the viewers on cyberbullying? Mumwe anogona kuenda pasocial media pake obva atanga kuisa mashoko. Ndingati kunogona kunge kune munhu ari kuita vie for an office, a public office. Saka munhu anogona kutanga kukusha mashoko ekuti akapinzwa pabasa iri nokuda kwokuti akadanana saka iyoyo again tinoiona kunyanya kuvanhu vechidzimai semi kudai. Wada kuenda into a political office, wada kuenda maybe kumakereke kana kumamwe ma-community leadership positions, vanhu votanga kutaura mashoko ekuti akadanana ningi naningi. That one is also a type of cyberbullying. Saka unotokwanisa kuenda kunocomplainera everyone anenge ari mucomment section yako angonyora chete chakashata pamusoro peizvozvo zviri zvine chinangwa ichocho chekuti mumwe
aitwe emotionally distressed, mashoko ekudzikisira munhu because uri kuda kuedza kushora. Look, we are a patriarchal society. It's true. Yes, saka tiri patriarchal society, vanhu havaonesa vakadzi vanofanira kuti vakwiridzirwe. Yes, saka nekuda kwaizvozvo tinopedzisira tati tashora. Saka iwe ungwarira paunokanda comment yako kana kuforward. Saka iyo ndataura it's a type iyo yekuti vanhu vari kushoropodza munhu nekuda kwokuti akwiridzirwa votanga kugusha mashoko enhema handiti pamusoro pemunhu iyeye. Then iyo yekuti izvo pangoya video kwauri wobva watotanga kuriposta. Izvozvi ndikuda kweAI. Vanhu vanogona kuita inonzi nudify. Wotanga kuti maybe mukadzi womubvisa chipfeko chake wosara maybe some body parts dziri panze. Vamwe vanogona inoenda kualteration futi yema-images kuti maybe munhu anga achiswima paye wobva waenda panhengo yake wobva waita kunge nhengo yake yakakura. Then vanhu saka hongu wese apo akomenta ipapo anenge areliable kuti akasungiswa pamusoro pe akusha mashoko aya anga aine intention handiti because haungangoti wakusha mashoko aya usina intention handiti sa intention kazhinji kacho iri easy kuona, but chinogona kuzoita imwe intention yechitu yacho kuti wanga une intention yekukonzera emotional distress. Wanga une saka pane intention yekuti ndakusha mashoko, ndine intention yekukusha mashoko. Then ndozoita intention to coerce, intention to demean, to degrade. Saka iyo yechitundu yaona ndakusha zveshuwa asi chinangwa changu changa chisiricho chekutaura zvanda. But mashoko ako zvawaposta zvacho, video yako, kuvhura account kwawaita ghost account, zvese zvinenge zvichiinvestigatwa nemapurisa kuti vaone kuti paparwa iri muzvo. Okay, so let's talk about cyberbullying at company level, right? Let's talk about advertisements. Let's say pane advertisement yaitwa company, a certain company, and then after someone aiona, because I think I read a case like that from America. After someone aiona, and then maybe over I feel like committing suicide kuzisungira cheko after seeing something on the internet. Maybe from a legal perspective, can you just guide us how that works, if people can actually sue companies based on the promotions and advertisements that they put on social media space that can be considered as cyberbullying? Kana iri cyberbullying tataura kuti mutemo wacho uripo. Zvazoitwa nemunhu azocommita suicide or iyo yanga ndichitaura yekuti ine part zvakare ndotaura kuti mashoko awakusha kana zvawaita zvezvi zvino effect yekuita encourage someone to harm themselves. Saka tikanobata zvaitwa nemunhu tozvilinka back kune advert yawaita hongu pane mhosva inenge yapara. Saka companies should be very careful for as in regards to what they put out there. Remember kuti macompany asi yes pamutemo tinowati legal persona, but ane vanhu vanenge vari kumashure kwavo. So mucompany imomo muna director, mune madirectors, mune managers, mune vashandi, mune vanoita zveIT, mune legal persons. Saka vanhu ivavo vese macompany ngaangwarire kuti panoda kubuda advert ngavatanga vaungana vese pamwe chete, voguidwa from a legal point of view, voguidwa from an information technology point of view, voguidwa from a human resources point of view, so that advert yavanozoburitsa ichienda kuvanhu inenge iri advert inenge yamboitwa censored, inenge ine unaku hwekuti iri intended kuti basa ravo rienderere mberi. Ende tinenge tichibhiliva kuti company imwe neimwe inogadzirirwa kuti ibatsire kuti vanhu vabatsirike. Saka hapana advert inofanira kuzoburitsira kuti vanhu ngavazviuraye, vanhu vakurudzirwa. Saka encouragement yekuti someone aite harm themselves yasendwa through an electronic media ine intention to coerce and harass someone, zvozokonzera kuti uyo afe, mhosva inenge yapara. Let's talk about Masku's advocate, because Masku's, I think, given that the generation iri Masku's right now,
they are the ones vane access to my computers the most, more than any other generations that have came before. From a legal perspective, what are your thoughts as to the using of electronic gadgets at school for children? Because there's been so many cases of cyberbullying, and are schools doing enough to make sure that the social media space is safe, is actually safe for kids? Andifunge kudaro kuti they are doing enough. Enough yacho ndiri kuiona sekunge sezvawataura kuti hakuna imwe generation yashandisa izvi zvemasaisai kupfuura ava varipo mazuva ano. Saka vamwe vacho mukacherechedza maticha havasi vesame generation, vanhu veimwe generation yakanga isina zvinhu izvi, saka kusatoziva chaiko. Saka vana ava vasara vari vega kuti vazviregulate, and obviously havana regulation yavari kuzvipa. Pane wana angorova mumwe ari kuchema hapo, saka zvakafanira kuti mubereka hapo uyo ari kungorova uyo ari kuchema. Yes. Saka panotozoda mumwe mukuru maybe anokwanisa kuzoziva kuti izvauri kuita izvi zviri wrong, but ipo pachavo vanongoramba vachingotamba nenzira idzo. So raduty rezvikoro zvacho nevakuru vechikoro kuti kana vasina ivo ruzivo rwacho vochitsvaga vane ruzivo. Kune vamwewo vakuru vakaitawo sesu takaita kuti katodzidza zveinformation technologies zvacho. Kunewo vamwewo vanenge vari vana vechidiki momo asi vari responsible, vachigona kushandisa zvinhu izvozvo. Vanogona kunoisawo kuda mafilters anoiswa. Saka mubereki kana achitengera mwana wake smartphone ngaamutengere asi omudzidzisa, because bullying haina kusiyana nebullying chaicho inoitwa kuti kuchikoro kune bullying. Isitombori yecyberbullying yekuti vana vanogona kutobhula mumwe achifila kushora body shaming. Zvese zvanga zvagara zviripo. Zvasiyana ndezvekuti iyi inogara iri pasocial media kana kuti painternet ikasatobviswa. Number 2, inokonzera kuti 24 hours. Saka hainei kuti hatazosangana kuchikoro, saka bullying yabva yatanga. Unogona kuti motori pakati peusiku mwana anenge achitobhuliwa. Saka 24 hours. Andika mwana anenge afoira muchikoro, pamwe haasi kugonawo muchikoro, vamwewo otanga kumuseka nezvimwe zvakadaro. Saka zvikoro hatingati zviri kuita enough, but dambudziko racho hatisi kuona kunge riri kuchikoro chete, idambudziko riri munyika mose, kuti dzimwe nguva vanhu hatichashandisa mafoni edu, makombiyuta edu, internet yedu zviri responsible for the right reason, nekuda kwokuti dzimwe nguva tinenge tisingatozivi. Saka schools I think must do enough. Vasendewo vanhu vanoziva zvemedia izvizvi vobatsirawo. Vamwe vanoisa chiri mafilters chaivo pamamedia platforms avo ekungoti vana vasakwanise kuwana 100% access yekukwanisa kubhula. Or kana ivo vari pachikoro ngavaitewo mapolicies avanoitawo, ngavaite awareness kuti cyberbullying pamwe mwana ngasingatozviziva, ngavaitewo ma-awareness programs kuti vana ngavaise ma-policies wekuti anenge aita that cyber harassment, online bullying anopanishwa, even kuti aendeswa kukota anogona kunochajwa, but ivo pachikoro pavo voitawo again policy yekuti anenge adaro ngaatodzingwa chikoro kana kuti anosuspendwa depending negravity yenyaya yacho inenge yaitika. Ndizvozvo advocate. Dzidziso yecyberbullying iyi iriko here? Kune kwairi kuwanikwa here? Kutoti tingati pakamboitwa kana maroad show, nekuti izvozvi takatora kana sekuru vari kumatepa-tepa uko vanogona kunge vasiri kutoziva kuti kune chinhu chinonzi cyberbullying, asi chinhu chekuti kana munhu achikwanisa kungobata phone chete anoaffectwa nacho. Saka tikuona kuti chinhu chekutoti chinobata the world at large. Anditi saka imimi mungatiudzawo here kuti pamaziviro yenyu pane any education here iri kuitwa kuti vanhu vakwanisa kubetsereka? Nekuti tara mumashure kuti pane vanhu akatobuilda maplatforms necyberbullying
zvimwe pada havatozivi kuti ndaitoita cyberbullying, kozoita vakamwe vakatoitwa cyberbullying vasingazivi kuti I've been bullied nekuti anenge achingoti ndezvepamafoni. Asi wakazvitarisa mafoni aya tikumashandisa 24/7. Pane dzidziso here iripo iri kubatsira vanhu vari kuitwa cyberbullying? Dzidziso yanyore kuaccess. Vanhu vanotaura zvema-road show izvozvo. But ukaona kuti zvema-road show vanhu vauri kuricha vashoma. Saka munhu afamba achingoita murodhum achiita road show, vanhu vari kuricha ndivavo vari ipapo. But vanhu awareness dziripo pamasaisai ipapo. Ukaona semazvirongwa zvakaita sezvino ndoramba chidzokeredza kudaro kuti vanhu ngavatsvage kungogoogla kuti cyberbullying, kana ukaenda chero paYouTube, chero ukaenda paFacebook, maarticles aripo if people really want to educate themselves. But ivo vanhu vakuru vavataura kuti munhu anobasa sekuru vari kumusha, kazhinji kacho vanhu ivavo havanyanyi kuafekta, because kana akabatawo foni yake chaanongofunga pamwe kusendawo message nekudera foni, hazvizhinji haana basa nazvo. Saka ava vegeneration zedu izvi maybe tichidzikawo kune vamwe vana information iyo iripo, but sometimes educate yourself. Garai muchingoziva mutemo. Saka zvirongwa zvakadai tinoramba tichizvikurudzira kuti zvirambe zviripo kuti vanhu varambe vachidzidza. But I cannot think of any programs dzinoitwa, but obviously dzinenge dziriko kune vamwe vanhu voma-activist anenge achinyanya kudhila nazvo. But kazhinji kacho bullying iyi haisi yemunhu wese. Ukatarisa even pasocial media pamwe pacho tinongoenda kuti tinoseka mai nhingi ningi nanhingi vanga vachitukana, chedu tongoenda kutoseka, pamwe hatitombokomenti vaya vanonzi vanenge vari kumateresi munongoona makanyarara maghost view tichiseka zvedu tiriko. Saka vanenge vachipedzerana vanenge vachipedzerana. Saka zviri nani hazvo kuti vanhu vagare vari kumateresi avo ikoko. Asi iwo kana wada kuvhura muromo wako tanga wambozvigaidha wega kuti mashoko andiri kutaura ndeechokwadi, because chinja unofanira kuzvibvunza zvinhu zvitatu kuti is this factual, is it truthful. Number 2, nyangwe even if it's truthful, is it necessary for me to post. Number 3, is it respectful. Zvikanzi izvo mashoko angu aya instead yongoti ari paTikTok kana pasocial media zvikanzi aunzwa chiro pajekerere, ndingakwanisa here kumataura again. Ndosaka muchizoona vamwe vanhu vanoti vakataura zvimwe zvinhu vanhu vanotanga kuti comment section ana baba namai here nini ani munobona macomments akadaro ane vabereki here munhu, ane hanzvadzi here munhu, kunyanya nezvinhu zvaanenge achiposta kudai amashoko anenge ane mukanwa munotoda kugezwa nesipo chaimo, because nejiki, because munenge makahumburukwa nechidembo nezvaanenge achitaura. Saka ngwarirai vanhu vanodaro, because icyberbullying amune muchipana. Saka ime mukuti vanhu ngavave neunhu pasocial media. Uno exercise in person ndo unofanira kuexercise futi over social media. Yes. Maybe as we close the show, maybe just give someone advice on this issue of cyberbullying, because umwe munhu anotogona kutoshamisika kuti ndikomusungiswa cyberbullying chicho njakadaro, but totenda Mwari taita mukana wekuti tive neminhasi pano pashow kuti mutidzidzise zvamungada kudzidzisa just someone who's out there who doesn't know anything about cyberbullying, and also kuti vazive kuti munhu unotokwanisa kuita makore mangani, mataura kuti 10 years uri mujeri after having committed such a heinous crime. Ndingada kuchenjedza kunyanya imi vemamedia nevamwe vanoita mapodcast nezvimwe zvakadaro. Takazombona vamwe vachisungwa unosungwa zvishua wadaidza munhu kuti auye kuzotaura papodcast pako. Vamwe vanotanga kutoridzira vanhu mabhero, vamwe vachiomberera maoko, kuna vanondonzi vanotopa hwahwa chaiwo kuti mutamba munuke. Ndakupa mvura kuti mutanda munuke, kuti mutamba nuke ka. Saka maona ndisina kumwa mvura ini. Aiwa mandakusawawo. Saka unenge uchinzi pamwe mvura iyo ndeye chifumuro
kuti inopedzera wakungotaura zvose zvose uri pamedia. Saka kungodawo kuchenjedza. Ndiri kuona hangu vakawanda vakuzviita mazuva ano kuti unongoti mashoko achataurwa muchirongwa chino haasi edu, haasi kurepresenta isusu varidzi veshow kana kuti varidzi vechivhitivhiti. Iwewe wataura wacho wamadaidza wewe ndiye anofanira kufesana nemhosva dzake. Plus dzimwe nguva imimiwo pakukushawo kwenyu mukange munhu auya maona kuti ane nyaya dzake dzaada kuta ane chinangwa chake chekuita cyber bully someone, munewo responsibility weyo kuti pamunenge kunoedita paya modimburawo zvimwe zvinhu. Saka chenjedzo yangu inini yakanyanyira kunemi munodaidza vanhu kuti vauye vaite zvirongwa. Dzimwe nguva ngwarirai, musangoti munhu angouya adadenuka achitaura nyaya yake. Saka pamutemo muri kureva kuti isusu takadeedza munhu akauya akagara pachedu akataura chinhu chingakwanisa kutuka munhu kana kuharasa the next person, we all bear responsibility nezvinenge zvaitika pashow. Asi imi mukange maisa that disclaimer, imimi munozosara makachengetedza. Asi imimi zvinoitawo kuti integrity yechirongwa chenyu ingorambawo iri pasi, because vanhu vanogona kuseka vakapfipfinyika, but mungada here kuti mugesi chamamadaidza mangwana muzonzwa kunzi ave kucourt achizwa akazvitaura paDestiny TV kwete. Saka ndo chenjedzo iyoyo. Guys, ngatizivei mutemo. Handei tinoverenga section 164 of the Criminal Law Codification and Reform Act sekuamendwa kwayakaitwa neCyber and Data Protection Act. Ngatizivei atingati computer related crimes kana cyber related crimes. Information yacho yakazara, hakuna kunzi inonotengwa, kungoenda painternet pako wozvichenjedza wogara wakaziva kuti mangwana usazochema kana mapurisa vachikusunga. Toda kutendai advocate. Unfortunately, we can't ask advocates about implications cyberbullying. Anosanganisira emotional implications. Zvimwe zvachona zvine zvichidawo sezvavataura masocial worker nezvimwe zvinenge zvida kuzodairwa nevanhu veIT. Asi nhasi mustudio tanga tina advocate Muvami vanga vachitidzidzisa pamusoro pecyberbullying. Apa panyaya ndanyaisa kubata kuti 10 years unotokwanisa kudzigara uri mujeri after wangoisa comment papost yemunhu. And also kuti kana uchinge wabhuliwa, make sure kuti paunongozwana unotora ma-screenshots, unotora ma-screen recordings, wobva wamhanya nawo uchienda nawo kumapurisa. And also kuvana vedu vatinavo kudzimba uko ngatinge tichimonita mafoni kumeka sure kuti havasi kuparirwa mhosva uye havasi kupara mhosva against their peers. Zita rangu ndinoitwa Agnes Utasha Mahachi. Tisangane zvakare pazvirongwa zvinoteera pano paDestiny TV.